Mtwara ndakaenda nekuti ona vandinawo chaurisa manje Warutara ndakaenda nekuti vana vandinawo vasi mumonegara navo. Muchireva uyu agerapo. Vana vese makaita asi neuyu. mina vana vangani ndokwatsvara Mtwara wacho ndimufundisi wavo zvimidzi mufundisi kuita izvo zvakadaro ndimukuru kwamwasha. So isusu sema ndimukuru kwamwasha nevatwari kansa zvakare ndizvo zvakawanda zvatinobatsira mumining in terms of politics. ndechokwadi Makandibatsira muzvitaura mabasa ndezvindo right matokosa muchataura mudare muno mwari vandibatsire ndechokwadi taurisai dare richindivamai Samuel kuvana ari basi matoko mamwe chete vana Inyaya yakati inofundiswa Aaron Piri taurira mambo nyaya wakafira matare saka munozo inge mandinda kana ndomunoti hai pana kundoka right yakamira senyei pamusoro imamo ndakati musi waTunday mwedzi last Monday ndakati ndichibva kubasa ndaona mudzimai asipopamba nenjuso dzake dzevana asi pakubuda kwaakaita akandindarayira achita kuenda kumusha kugwanda kumanyaradzo akaita kuenda kumusha kugwanda kumanyaradzo mabudiro akaita pamba asi achibuda pamba ndakazoshandisa ndibasa ndiona kumba musisina nhumbi dzake nedzavana uri musi weSatani akati ndikuenda kumanyaradzo kumusha kugwanda uri musi weSatani uri musi waTunday last month kubva musi wa2 wacho kusvika musi achazoti musi wa4-5 here uri musi wechipiri pakauya nhume dzichibva kumba kwaari kugara vachindudza vachiti mudzimai wako ari kuno tangangoona munhu auya warutara kwacho nomamiro akaita mazangu neniyo vakabva vandibvunza ndiri kufungei tiraunzemosho kako ndikati inini mudzimai wangu ndiri kuzotaenda kuvana kumusha ndikuita kumba kweini handizviziva kumba kwano warutara ndiani ndochiche chake mukadzi tikubvunza saka nhume dzauya vakauya neshoko rokunzi takatumwa navarutara tinzwe kuti uri kuti kudii pamusoro pezvaitika zvaona mhuri yako yange uya kuno kumba ndikati inini mhuri yangu yaikuko chikudzii kuda mudzimai wangu nevana tofamba sei zvikanzi hatizivi takaona munhu angosvika nevanhu auya navo saka nhume dze dzakabva dzaenda dzobva dzaenderatu havana kuzodzoka nehunjuru saka nyaya yako ndiri kudii zvinofana zvautira zvinhu nyaya yangu iri pakuti mudzimai wangu akatorwa ari kumba kwaarutara chii kutara hamuna kukama narutara wacho ndina kukamata namatotese chechi iyo mukati vari kudei ikoko ngotocho wana kutaura naye kubva pakaenda ndigona nembotaura naye kana foni yake ngezingeto panjira ndio ambo yachira ndiye ari papa mukozvitaura izvi muri kuitika kutwara
Mutwara ndakaenda nekuti vana vandinawo vasimumwe. Chausaya manje. Warutara ndakaenda nekuti vana vandinawo vasimumwe ndegara navo. Muchireva uyu agirapo. Vana vese makaita asini uyu. Mina vana vangani? Ndeva ndokutsvara. Manengo yakadii muchigara nemurume? Asina vana nemu. Ichiteni. Achikuchengeta imwe mudzimai uyu. Saka mwana mune vana vaviri, mukuru ane makore mangani? 3 years. Ko uyu mudiki? Ane 4. 4 kufuize mwana mwadiki ere? 4 months. Bile 3 years kana mudiki? Wekutanga hasi wava futi. Makangororwa mune mwana wenyu. Okay. Right. Ndinotsvara wangu. Asi ndokagara uko. Ndinogara panisi. Chama bronzani. Samson. Taura zvatinonzwa kasi matauro awaita uchitaura namai avo. Samson Tambo. Mai ava tichivananguriro zvokubva zvakafamba sei? Kuti uite vana vaviri nemudzimai womunhu. Unoita zvokutengesa vanhu? Saka taura nyangaitika. Ukaita vari kuda vana ka? Zvoita panenge uonekwa unotora vana uchipa vanhu. Chii chakaitika? Mai vakakuinga? Havana kukuinga? Kuzvozoti vanda vana wazvouku? Nachomwa apari ndikati tiri kubvunza wanditi wewe mai avaiti vari kuda vana iwo ndikakubvunza kuti vakakuvinga here ukati kwete ndiwewe ndiwakavavinga kozvozoti vanda vana wakazviwa kupi Takataura. saka wakaenda vanhu vanyingazve kumaitaurana seitaurana chii Wakaita consultation namai ava nababa ava. Mai vakataura ndakaita consultation vachitoti ini ndindakatora mukomana wekuti anditise mwana nekuti baba ava havaite mwana. Hazvisiri mama. Wakamutora pai mama muona kuti mukomana uyu nababa ava vane ukama hwekuti vaisira zvinhu mufiriji. Saka uyaitumwa nevabereki vakachinotora zvinhu mufiriji kwevava ndokubva azvisvika mufiriji baba ava vasipo. Amai ndobva vakutomeberi ndobva arova. saka mai apa vaiti vanda vana waizviziva kuti varegweri vamba papa kwakaregere kuvati madi mabva apa kamuda kuti ite vana pamurume wamuri apa moyatoita vana muri kuno pane kuti muitire vana venyu pamba pemunhu Vakatonga izvo vaitogara vakatozoita mwana iye vanga vatonga. Vakaita mwana upi? Mombe vakatonga asi inino ndakabva ndazobvawo kunzvimbo iyoyo handakuzonyengenerwa ndavadzokera vadzokera kupi? kumba kwavo. Kumba kwavo ndekupi? Baba. Saka uri kuti vana ava wakavaita varambwa here? Saka uri kunditaura kuti kudii uchiti kana uchiti wakaita vana ava vasiri kumba ikoko? Takaita mwana wekutanga.
Pakaitika mwana kutanga. Amaya vanga pakaitika mwana kutu. Amaya vanga simu. Asi kutanga wakaita hivi. Wakamuita uchizwa karo murumo. Saka waiti wewe mwana wako wewe na amaya ari kunomwe murume zvaizvo famba sei? Pakanaka ndiwe unoziva chema wanzwa nyaya iyi ndongo wachibvunza kuti mukadzi wangu ari kutsvake kwarutsvara kwarutsvara ando zvawangotsvaka wazvinzwa kwai kuite ikoko murora weko murume wake exactly kwanzi chii chimwe vana vazi vangu vana vake asi mushu akamukadzi vandakabvumba nenhumbi mushu ndiye rutsvara kasei sorry single wako ashobora kutoitika kundisiririsa kuseva vanondiye baba so avacho ndimufundisa kuti means using mufundisi kuita izvo zvakararo ndimukuru kwamwasha so isusu sema ndimukuru kwamwasha nevatorikadza zvakare ndizvo zvakawanda zvatinobatsira mumining terms of politics so I was shocked forever. So, ma'am, mukumbira kubatsira murume andizive kuti ngabatsirese ndini vabatsira because murume tigere asasana makuna kudai so ndikumbira kuti ndipangokwanisa mama tibatsire murume nemusazvara kwake muhara haurayi munhu sikazvara aone advantage yekutiwo mufundisi kansila wezanupia kushanda chizvimbo chezanupia kunodana nemukadzi womunhu indachiaa muri mambo harisi batsirewo tatozana ashata tinokwanisa kuti tievation because munyika inotongwa yamambongesa zvakanaka saka ndakati kubvunzwa kuti wanzwa nyaya iyi kuti akaenda kwarutsvara chakaendera kwarutsvara inhau yokuti vana ava havasi vana vepachi havasi vana vanyu saka nhai shamwari yangu tisati hedu taenda panhau yokuti wakatora mukadzi wemunhu une mwana wako wakarirwa nemurume uyu uyu akanombo yakazvagwa yauko asi umwe andakarirwa mushero ava nemakore ndo ano makore maka 9 matane 6 months ane 3 years 6 months todi nemwana wako wakarirwa nemurume uyu unodei shamwari pakurera mwana wemurume ndozvandikati maybe atingatanga tabvunza inini akandipa hangu mombe dzangu 4 mwana wake ndakarira kutanga pane wechi2 ndine preparation yandakatenga zvese ndindakaita mukadzi wangu achitaura kuti ndiri kugwanda pabereki vangu akauya akatora preparation pamba pangu izvozvi ndine stove ndekujet nandiri kubhadhara preparation yandakatenga $500 ndine preparation yandakatenga zvakare pamwana wokutanga mujetu zvakare totopa mwana wechituviri mwana wechipiri ndo watokatenga zvinhu zve500 wakatenga here kwenzani paipa mwana wako wokutanga wandikakurera kusvika pa3 chakadaro years nearly 4 years wonipowa mombe 4 tikunzwana here then panzi pane wechipiri uyo vakashandisa mari yavo inosvika $500 preparation zvii zvinotengerwa vanhu kudii kudii wapanzwa here right then iwe shamwari unotipowa mombe 5 pamusoro peidzi dzekutora mudzimai wechi mudzimai wemunhu saka mombe dzako iwe dzinostsika dzange dziri 9 ne$500 I'm sorry ndomukati kadai so tapedzera
Eze munhu atorwe. Austerity. Ava usandise vanhu vabvita nei vamwe. Tane vamwe tinde mberi nenyaya. Vada kusaina mapepa. Tikuda wai inoenda kwamambo chichi zvawakaita izvi. Ndi wai wengaita uri wazvizvi. Muno ndotaurwa zvese. Kana usina date tokupa munhu. Iwo wanga wakari ureri. Ande ndisatsvakire kuno. Unga usatsvakire kuno. Vamos unir uma presente não tem akanosunga shazhu ndiani afonerwe shazhu auya ane nyaya vatova nenyaya yekuti nevanonzwa mbuno kukomitesi aenda kumachizeti vamungu ndoye panapa vane nyaya yepano vatine nyaya yekunu vatouya mbuno tine nyaya yekunu vatine nyaya pamajesi pakosaka vari apa chiyatendea pamajesi wozouya okay it's fine sari so yandimuwo yangewo pamweni yangewo nyaya yena right shamari ngokutisa date vama zvamuri kutaura zvienderana nekuti kuwana rini mombedzi vakutotorera ngwana tongomwana atiri tombowania mombe tozwana rini 21 days 21 days baba 21 days ya